kutiwa vachene nesu takashambidza kuti vachene uya anoshambidza vanhu kuti vavachene naivavo isu takaitwa vachene vanoitwa vachene nokuti uya unoshambidza vanhu iye unoshambidza kuti vachene tive vachene naivavo vanoitwa vachene vakabva pana baba mumwe chete kuti Jesu unoshambidza kuti tive vachene iye Jesu ngode kubva kudenga nesu takashambidza kuti tive vachene takabva pana baba vavo zvanyanya kudzire rugare hapana madzibambo mani rugare hapana kereke mbiri munyika muno history munoiziva here bambo vangu makamba nabambo vomunguo rugare ruchikiri chona vachisenza muindustry yemining kwakunonana Elias Mashambo kwakubhabhatirwa musuru kwakutumwa utisha chidambopazaivoke rugare ingani kerekedzo vakombanava hakune namo hakune vamuno muzimbabwe neshoko rabambo vangu rugare neshoko rabambo vangu vanoti paradzanisa